Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Now we riponde kuti ina handisi kugara mumusha asi ndini sabhuku mumusha ndinopota ndichiuya kune mukoma ari kundibatira ikoko. Nokudaro ini ndakazoshamisika ndichifonerwa kubva kuna vamurewa kuti naye sabhuku marimo ko chiitiko chaitika musha mako ichi zvamunenge mango chinyarara muda kuti chiita seko chiitiko chakaipa kudaro kuti ndichekumurewa ndokuchinitsanangurira kuti tanza kuti musha mako nemukomana akashina nembudzi kuti alright murewa zvamataura zvinzi chiregai ndiite mainvestigations angu ndione kuti zvakamira sei. Ndokubva ndatanga kubata mukoma ndisikaona metozoe vari kundibatira kumusha tinaye mukoma ko zvandiri kunzwa izvi. Mukoma akandipindura achiti ini hasati zvasvika kwandiri, dai zvakasvika kwandiri ndingadai ndakaita se ndakakuzivisai. Ndikuti alright. Saka zvakamira sei zvakanzi makuhwa ari kungotendera, saka ndikati handingamhanye kukupa ichi zvemakuhwa. Ndibatata vakaita handingamhanya kukupai zvemakuhwa, ndaiti kana zvasvika kwandiri ndizokubatai. Ndokuti aiwa patsveni ndokubata sekretari wemusha kuti ndiye anobata kaneni achibata futi newandasiya kuti andibatirewo. Ko iwe mashoko andiri kunzwa zvakanzi makuhwa ari kungotenderera kuti ndizvo zviri mumusha. Ko ndianiko ari kunzi akabata chini kuti makuhwa azotenderera? Zvakanzi ndichada kuenda. Ndokuti chindibai phone number dzamuchada kuenda. Ndokupuwa phone number dzamuchada kuenda witness yabuda panze. Ndokutaura naye pafoni tinaye muchada kuenda. Nawe ndiri kunzwa ndechokwadi here. Zvikanzi aiwa matombo nawo ndechokwadi. Chii chakaitika? Iye anotsanangura achiti ndakabva pamba ndichienda kugadheni ndakatopfuura murodhimo mune mbudzi aingaiti dzimbiri here. Iye ndachanyatsodzitsanangura ndikapotse mumwe. Mbudzi mbiri dzakasungirirwa ndipfuro rangu dzino dzakasungirirwa chinokati ngwamo. Ndasvika kugadheni kwangu ndakunodiridza pipe yakaratidza kuti yakanga yaenda payakaboka. Ndokuchiti bakudiwa mupira. Zvino zvapari kudiwa mupira, mwana wake waanga naye mukomana ndifunga ndiye wabuda naye panze. Ndiye waita akanga ati baba chirega ndinotora mupira, zvakanzi kwete. Pandakauyisa mupira iwo hauita se haumbouwana kana ndakakurayira uwane. Chirega endende ndega nokuti ndini kunyatsoziva pauri. Anoti akabuda kugadheni. Ari munzira paya panzvimbo yakanga yakasungirirwa mbudzi dziyedzi. Kunosvika ipapo pane mbudzi iri kuchema. Atasi kuti pasara mbudzi wanapo. Ko iri kuchema iri kupa, ari kunzwa iri kuchema iri Mugoronga. Ndimatsanangurira aindita. Iri kuchema iri Mugoronga. Zvakandinetsa kuti ko mbudzi yazochema iri Mugoronga izvauya sei? Anoti ndakaenda kuMugoronga kwacho. Ndasvika kuMugoronga ndakasvikaona mbudzi yakaita kusungwa chaiko. Ndimatsanangurira yakaita kunyatsosungwa. Mukomana uyu ndiye andakaona ari muMugoronga imomo. Mbatya dzese asina dziri paritivi. Ndikutsanangura matsanangurira. Otherwise yachave kutowedzera kudarika zvandiri kutotaura neshona yaakanga achitaura. Iye ndiye achazozadzisa. Saka anoti ndaona zvakadaro zvakandinetsa, ndakambotaura naye mukomana kumubvunza kuti ndochii anotsanangurawo chaiwa ndazonzwa mbudzi ichichema ini naye ndida kugeza uko. Matsanangura chanyatsoziva ndiye achazadzisa. Saka zvakandinetsa. Zvamborevei kwezvo. Saka anoti achibva ikoko akabva apfuura nepamba pemurambo wangu achida kuti ataure naye kuti zvandaona mwana achiita se achiita. Saka akaona vasipo. Ndokubva aona pane mwana musikana ndiye waanoti akazotsanangurira. Haana kutsanangura nawo, akangoti amai ndida kuzovaona. Haana kutaura nawo yacho. Aenda kumba kwake anoti kwakasvika pakudoka haana kuzoona kuya kwevavo. Asi mangwana kuseni iye anoti ndakazomuka. Ndakati kwete, regai nditenda nokuti chiitiko ichi hachina kumira zvakanaka. Ndobva aenda kumba kwamai ava ndokusvika ikoko.
ndokusikotaura nawo achivapira nhau yakaitika iye achitoti ndakatosvika pakutaura nawo kuti hamufunge zvandaona zviri uku inini chandaa kunyanyotya ndechekuti munotoona tudiki anogona kupedzisira mukomana yakuenda kuvana achitsanangura kwavari ndozvimatsanangura aiti akavaita saka zvaakutonetsa saka hamene kuti munoiti kudii iye anoti amai vakazoti inini ndakuenda oraiti nenyaya yekuna baba saka iye anoti ini handina kuzinda mberi nokuti pavakati ndikuenda kuna baba vacho havaitaura kuti ndaona na baba ndo zvakare vari kubata chi sasabuku kumusha indisiwo saka ndakangoti nyaya yakati ndakuna na baba kurava kuti yasvika kuna sabuku iko ndichaenda kupi ndobva agara uko pakati ndotaita kuti kweona kuzoitsumudza nyaya yacho sei anoti ndosaka ndisina kuenda nayo saka isusuwo ndazonzwa kudaro ndakazoti iyo nhau yataura kai ndainzwa zvangu ndisati ndadzorera kwandamboibvunzwa uko chirega ndikipinda mumusha tinyatsoikurukura shuwa ndakapinda mumusha ndikudaidza komiti nekomiti ndikuiti ndo nhau iri kuno takavadaidza ivo amai vacho mukomana inzi anga asipo naye witness yabuda takaita rombo rakanaka munhu wekubasa ipapa tatata rombo rakanaka munhu wekubasa futi kuti anga aripo saka ndokumudaidza semarondedzero andaita kuti ndozvaakanga andiudza pafoni komiti yese izere nemo saizvozvo takaona kuti zvaakantaura pafoni haana kuninyadzisa bazere vanhu ndozvaakutaura zvakafanana naizvozvo futi ndibva ndaona kuti komiti toita sei hatichinzwa amai akabva pamhiri nokuti mwana angasipa hakuna nhau yakadaro handizivi baba vari kunyeva havana kusikomba kwavo varamangwa izvo tasvika kuti aiwa nekomiti yese chinotinetsa chii witness ari kupupura zvaari kupupura uyu isusu panapa dare remusha ritonge nhau dzakakura kudai kwanga kusiri kutongesa nasi kwanga kuruda kunyatsotsvaga umbowo nokunzwisisa kuti zvakamira sei saka pakadai isu takuikwidza kuti kwamama ndokwainonoperera ikoko ndakatozobata ivo sekretara wamambo ndichiri ipapo nekomiti yangu ndopa ndakatofona ndichivaudza kuti ndopatasvika uye nhau ndo mamiriro ayakaita saka tamirira kuti tizoda tisamoni inoyarini kuti tiuye tinotenda nerondedzero yenyu ivo mfane imbondipindurawo kuti chokwadi here kana kuti kwete zviri kutaurwa nasabuku uri kuti kwete titauriwo tinzwe kuti zvakafamba sei iwe kuti uzosvika uonekwa neNeMbudzi Mugoronga mavange makonza nere NeMbudzi taura tinzwe ndaigeza varikuwandira ndanzwa mbudzi uchema paroti ndapfeka shoti rangu diki hembe ndansina haina chimwana zimomenti mbudzi yange yazvimonedere chichema ini pausunungura mbudzi baba wasvika muchara wadanzwa kuita NeMbudzi ndata ini ndogeza ndakava ndanzwa mbudzi uchema padikine mani nonochi kona mbudzi yazvimonedere yakanga yazvimonedera mugoronga aiwa zvamugoronga zvavane zvemunyika iwo wakanzwa mbudzi kuchema kugeza kunokuwako kunakakuwa kangachine kakuwa kanyana kanomboko padava kapapo kangachine nemvura dzadzo mangoni zvuma 21 kuma 1 okay ndonguva dzawambara kunogeza izvo mbudzi dzindedza ndedzevo ingani 2 alright ndiwo wakanga wadzisungirira hansina ndadzisungirira dzazisungirira hansuze kuasungirira okay saka iwo zvawakadziona mbudzi ukaona here pamana imbopfuura chitogara handina mbudzi yamunangoona aona mbudzi dzakasungirirwa here padhuze neroti wamusungira dzadziri padhuze neroti ndipo kwakasungirirwa indopanga dzakasungirira asi pane nzira here kuti baba vanopfuura vachienda kana mukati pane nzira yavanopfuura chitogara iyo iri pambudzi saka zvawakaenda kugadheni kwavo ivo havana kwavaona vavapfuura chindogadheni ndeigeza ndokuvaona saka uraiti iwo wakanga uchigeza hauna kwavaona handina kuvaona but pavachema mbudzi apa ndopana manamanya ini ndakasvika ndoona ndosunungura sembudzi ivo ndokwavabva vasvika ndokwavabva vasvika
tichimire mukoma regai cheitoikudzi Leo mazingira anoita nenyaya yemukomana uyu nenyaya yembudzi. Chokwadi mazivire pamusoro mazivire andinoita ndekuti ndakaenda kugadheni tichida kudiridza neinjini. Saka tamboti mutsei mvura yaidika. Mwana kubva tarege ndimhanye ndonotsvaga mupira ndati pane wandinoziva rege ndiite se ndonotora mupira iwoyo pana kuti tipedze nguva. Ndiri parodi paarea pakanangana nedzimba dzavo ndakanzwa mbudzi kuchema. Ndokufuramba ndichifamba ndokusvika patakanga tambodarika kuseni mbudzi dzanga dziri mbiri dzakasungwa ipapo. Ndakazoona yawana. Saka mbudzi yaichema nechekugoronga. Isu dzedu dziri pamhiri dzakasungwa. Ndobva ndaona kuti ndikangoregerera mbudzi kapo ndati vese vanochengeta mbudzi munyatsonzwisisa kuti kuchema kwembudzi iri kurwadziwa inochema sei. Saka ndatsambuka ndikuenda kweo. Mugoronga muyo mukomana haana kundiona nekuti mbudzi yaichema. Iyi ndakabva ndasvika nepaseri pake. Makumbo embudzi ayakasungwa so, ayakasungwa so. Asi chainyanyorwadza dhuze mbudzi isitereki ndechekuti akaisunga dhuze yanga yakamira. Saka nguva idzodzo yakarara pasi yanga yakasumudzira huro. Tambo yaita kuti kunge inodziva. Ndakamuti iye pandakangosvika akabva aziva kuti ndasvika. Akati mbudzi yandinetsa stereki, yandinetsa stereki. Ndakati yaita sei? Zvakanzi yandinetsa stereki. Mbudzi asumuka chikomana. Akanga asina kana kupfeka. Hembe dzese dzakanga dzakaunganidzwa. Ndakati kozi usina kupfeka uchiti mbudzi yakunetsa zvana ndichida kugeza pazasi apo. Asi mbudzi yandinetsa. Ndakati zvino zvauri kuti yakunetsa papa injini yako yakasumuka wani. Zvakanzi no ndanga ndichiita bonyora pazasi apo mudaro. Saka ndangozomanyira kuno. Ndakati no. Saka marena hamuna vasikana here muvezera rako chikomana. Zvakanzi vari mustereki. Ndati manje ungadaiso mbudzi. Zvakanzi mudara mbudzi yandinetsa stereki. Asi rege ndikutaurirei. Pacho paiti ndikuda kugeza. Kunyange makasvika izvozvi. Tsime zvese zviripo vakachera mugero. Vari ivava vachida pedza kubata marambo. Saka hapana panga pasina mvura. Ende muchiziva kuti gorona kunaya mvura. Right. Tataro so. Ndakazomuti sunungura mbudzi. Ndoda kuiwana yasunungura. Uone kuti zvingaite sei. Ndikuenda kumba uko ndichidzoka ndoda kuwana yasunungura. Saka ndichibva kumba ikoko ndakabva ndasangana nemwana wangu uye wandati ndinotora mupira. Aona kuti ndanonoka. Zvakanzi mudara ndese ndakati mukomana angachiita zvakashata nembudzi. Zvakanzi murikuedza kuti ndakati zvishuwa angachiita zvakashata rega ndotoona kuti mbudzi yacho asunungura. Nguva yandichitsaruka pachisamuka ndakaona mbudzi iri kufamba. Ndikati asunungura vanangu ndakukoneka. Saka zuva iroro sekiritari ndeyangazi ndoraitambirwa chikafu pagweshe inititandi naye. Saka vanhu vakanga vasikwe kumba kwavo yamangwana yacho ndikasvika ndakaona pane mwana womusikana. Amai varipo here zvakanzi havapo pane pavaenda asi vachadzoka mai machi. Vandaenda kugadheni. Kwakumasikati zuva ratorereka ndakuda kudzokera kugadheni. Ndikazoona amai varipo apo vandatsambuka nepo. Amai ndauyawo nenyaya. Nyaya ndikati ndozvandakaona mukomana achiita nembudzi. Zvikanzi ndozvaangaita ndikati zvichokwadi. Mbudzi yacho ipi? Ndakati handizoziva kuti dzipi but inoratidza kunge ndiyo hombe yacho. Pane mbudzi mbiri dziripo. Zvikanzi oraiti ndichanotaurira baba vacho. Pavakati vanotaurira baba vacho zvakabva zvatoreruka kwandiri nokuti baba vacho ndivo vanenge vachimira pachinzvimbo ava kana vasipo. Saka ndakabva ndangoziva kuti nyaya yese yakutosvika kudi kumasabhuku. Asi ndakazoshamisika papashure apo
yakutonzwe nyaya yabva kumaraini kuno mupostori ari padhuze. Ava amai vatorana nemwana vachienda kunovhunzira kuti chokwadi mwana wangu zvaari kutaurwa ndizvei, asi mupostori akati ndisati ndataura taura wega mukomana. Patanga tichida kunzwa ndepekuti injini yakaonekwa yakasimuka. Yaisumukireko nhai? Saka uramba kusha. Nichitarisa kuna baba apa saidi papa mukuru sere. Ndifunga kuti vangasvike pavangakuvenge mwanangu kuti vakuti iwewe vakakuona uchiita zvakaipa. Chokwadi zviripo zvakavandivini. Hapana kuvenga kwavakakuita. Pane zvimwe zvamakambotadzirana here nababa makatadzirana chii? Zvashanda kwavo. Mari ndeko ndashande kuvana nevanotiyana ndichiwana mari. Zvikakwanisa iwe kuti uchazviona mberi mberi. Asi nomboziva ndokuzviona pachiko. Waishanda chii kubaba? Enda basa kutanga akagumura bhani ravo zvibvisa zvematiezi zvibvisa. Pechitura achikora fochi. Wanga wega. Ayo ndatino muzukuru wangu akasara kumba. Saka ana kuti woma. Anokupiwa. Ndopakabva ruvengo. Asikana yamwe iwa vantu vasina kukupa mari. Vokuvengerezo zvekuti handina kumupa mari saka ndira kumufikisa. Simunyatsoita zvezvibaba. Dai uri wakanga watora mari yako usingadi kudzorera ndopakaita kuti yamufana ndiachazviona. Iwe zvimboerure vana baba ine pekuvhizereyo pokuti waende. Yengo yacho nepakumvura iperi zvakaitika rini kuchitendera Sekretari ndovakadibatsire kuti dheti rakaenda vanhu kunopiwa chikafu idheti ripi. Asi madzimai haasi kuchengeta mvura nokuti vakatochera mugero. Isusu vanhu vedare hatigone isusu kuti tiende papozisheni. Pozisheni inoendwa nemapurisa. Anofanira kusungwa. Anodzokera mumapurisa. Asi uchadzoka muno kudare. Nokuti mhosva iyoyo unenge wanyangadza. Mbudzi haidi mukadzi wazvinzwa? Iwe uri kutaura zvokuti hauzvizivi. Kusazviziva kwako paino first witness ke handiti panini witness with Mwana wakwangu wacho ndakazotaura kuti achiuya zvakaitogenda zvinobvunza kudzokera pamuri amai makataurirwa nyaya yenyu chokwadi. Asi vakasvika pamba. Pamba vakasvika pane mwana musikana. Vari kuwirirana. Yakatonzwa statement iyoyo. Asi vakazodzoka zvakare. Vakazodzoka vachibva kuona. saka havana chavakataura kwamuri. Asi mwana musikana uyu anotaura kuti vasvike nepano. Right. Titaura ungasira hapo ndipo ukizitara takudzwa mchada kuya pamusoro nini pana sisi mukomano mushure menge maitika nyaya yake vakazouyawo kwandiri ati nditi shamwari hazvikwanisike kuti nyaya yemukomano isawanikwa inotaurwa ndikati inini handikwanisi chikonzera nzeni ndakaona zvichiitika baba ndovakaona zvichiitika baba vange vaenda kubasa tabvapo
amai vacho ava ndakazoona uchibva kugadheni zvikanzi iwewe nababa wako mese mukufamba muchira kuti mwana wangu akabata mbudzi. Ndikanzwa futi uchitaura izvozvo, kana akaibata imbudzi yake isiyai yakaibata zvakadaro. Ndakazwa uchitaura izvozvo muchabatama pamberi pakugara kuti tichaona zvekuita nemi. vachitaura kwauiwe ipa apo kapamai pakutaura ari kunyera regai mbobatsirema regai mubatsirei kubatsira kunoda kukuita izvi kutaura kunenge muchiita vanhu vese vanenge vachinzwa vachinyatsoona kuti apa panoda kutsvaga munhu wengamusha oda kutsvaga munhu wengamusha asi chokwadi chaicho chinogona kukubatsirai nokuti hapana chikuto chekuti uyu mwana uyu ataure kwamuri kuti mashoko ari kutaura zviri nyore kuti vana baba ndine urombo nezvakaitwa nemwana ndine urombo tezvandirambozviita kuzvitarisira nokuti uyu mwana uyu zvamuri kumuita kamuri kutomukanganisa hazvipe zvakaita kuti uyo mundaraunda amunyepere kuti ndo zvaakaita mirai kandikutaura nemi imi mukataura muchiti hazvisirizvo zvezvese vari kumunyepera imi musina umwewo unoratidza kuti ari kumunyeperai muri kuwesendesa nyaya pamunozosungwa nenyaya yamanje mutaura nezvakutsitsirirai uyu mukomana uyu muri kumupa nyembe isiriyo nokuti iye akutaura kuti ndakapfeka shoti naika ukunanga ndisina kupfeka ende kunhu kwacho kuri kunzi kune kwaaiti ndiri kugeza kwanzi hakuna mvura dare rino rikasunga rikaenda rikanoona izvozvo zviri kuratidza zvega kuti mimi muri kudzivirira mwana zvisiri dai muri vamwe manyatsodzvoka kusenzi dzenyu madzoka pokuti ndine urombo nezvakaitika nemwana zvinochionai manje kwayakuenda kumapurisa ikaenda kumapurisa manje mwana uyu anoiswa probation imi ndimi muchakadambudziko guru nedare rino manje munenge mune nyaya futi double portion saka munofanira kupanzwisa ipapo whatever defect yamungataura iri ndamukutaura iso kuyamirai ndakati ine mtiregerera ndachandikuziva chandikupenzi kuti mwana ndikwenyu mukurukura naye ndozvandakavaudza makuudza ndakaudza komiti nevanga varikona saka imimi orai munoti kudii nezvokuti mwana wenyu akari pambudzi ina handizvirambe nekuti handina chandinzwa ndakazongodzwa yanyaya mumuraini ndazikufa uyu makamuudza here kuti iwe uchazvona ndakatsura ane mwoyo wangu aine mwana mukomana panesiti pamberi pavakanga vanosvibirwa kwamusarara vakabva vaya vachitange vanhu vakadhakwa vachishaudha vachidii nguva yehana kutaura iye mukomana uyo anga ine mumwaka hapo ari kupurasa anga kupurasa anga atouya ndobva ndati chakudzwa nabvuri zvavanoita manheru zvandibata manga muchiita zvokushedzera kuti zviita sei vachitaura nyaya iyoyi ndakati matadza nekuzoti hambuya praudi ndo zvakaitika kuti mwarikondivanama kushedzera makuita zvokudhama vanhu vese vachidirikana zviri kurevei ndo mashoko vakawanyira kutaura zvabva kwasabu kuireka tisati bva kwasabu tanga tisati tatomboenda kwasabu kunzvi mari yekuzvitaura kushure papa umwana ndanga tangotiwo zvinhu zvimushatisatisotaura amai vataura muri kuita matombotaura muchiratidza kuti uyu hamuna kumubvira makataura naye ndo matauriro amaita mairamba kuti hamuna kumubvira apa taakuzwa kuti maakutaura ndakataura naye vaita sevakadhakwa kurati nyaya iri pachena kuti makataura nomukomana handina kutaura nawo kumanheru kwacho ikuko vaishedzera ndakazodzura kwakuseni ndakati chakuti nabhuri ndindawati anga achiri pasasadzikira kupasa ndakati zvamakaita manheru hazvina kundifadza mashedzera iwononzi tinotenda
pawakaenda kuno mbudzi wakaona yakaita sei? Unosiro wakasununguka mbudzi. Ai, ndati mbudzi yanga yakaita sei? Ngera zvimonyeredza. Ai, Pamuti. ko pagoronga pane muti. Ayo zvakagoronga inoziva. Bali ndabona yamonedza pamuti. Saka ukangosunungura pai? Ndatanga kusunungura bose mbudzi yanga zvimonedza mutipo uyo wetoda kuti ndatoto. Ndari pandodzokera kumbotora banga uko ndodzokera mbudzi yafa ndikokuita kusunungura sei. Ndobaba wasviko baba wakatonzvikuti Ngakasunga munhu. yanga yakazvimonedza mungoro pamuti. Kuti chineri tu. Ayo makumbo yanga Ko imbe dzako dzanga dziri kupiwa? Imwe ndandotosiya kwandogezera. Ko panga pane mbudzi nekwanga uchigezera pange kutozvera? Zvipanapa ndipo nemuntu urakoyo. Zvazvikaita shamwari kana nzvimbo ichasvikwa nemapurisa vari kunokurira chikutaura panzvimbo vemapurisa pachaoneka distance yembudzi yacho kwaunogezera kunoda kuti mvura yakanga yapera nguva yakati. Dai wadzoka waenda pana amai muti nawi yakaitika nokusaziva ukazobvumira kwako mapurisa nhau inenge isina kupera kuno kwamambo iwe kunenge nei Anoshirikita. Pamusoro wedare ndakumbirawo imi nokuti mwana kuti nditi inini ndinomugona saka ndakutokumbirawo wedare kuti mundibatsirewo ndandababa wacho kuti wakuzogona kumudzidzisa semwana. Isu toda kutanga manyaya. Yes. Atidzidzise munhu asina yanotaura chokwadi pamberi pedare kuti akazviita izvi nokana achiramba kunyanyauka kwaari kuita sekufunga kuti kuchenjera kwaakaita haana kuchenjera akakutaura tunotaura siti munyaya yasekudare ndiani iwo aunobata mbudzi Aina ndizive kuti chii chakamuitika ina handizizivi. icho kwatoutauzise kuti chinenge chakugara dhimoni chinhu chako changa chakukanganisa kuti iwe unopedza shungu pambudzi wakazviita here? Tell me the truth. Aiwa ndati wakazviita here? Aiwa ndati wakazviita here? Tibatsirane newe. Wakabata mbudzi here? ikataurwa munhu bvaperera munhu chakangoitika ndechongoti inini ndangozongoerekana baba vangu hatitaura nyaya baba, taura nyaya yako yekuti ndakutanga takamira ndokavataura ndandanga ndichiita kuseu. Saka tiri kuti wakabata mbudzi here iwewe inzwa hana yako ikusununguri nokuti ukataura chokwanika zvinhu zvako sezvinokuitira zvakanaka but ukaramba uchinyepa so hazvikuitire zvakanaka. Isu ndati iwewe wakabata mbudzi here ndakabata aiwa sikaugomuse kumanikidza ndinogona ndonoti umu ndakabata ozi pakasvika baba vava ndazongoite nyasikerizvazvazvizongori pandiri oda kana ida kubatsirwa ndikukumbira kutaure chokwadi pamberi pamangu ozi mambo akanyarara ndikuona vanhu vese vakanyarara kutokunzwira tsitsi but iwe uda kuomesa mwoyo sekuti unoziva but tiri kutaurira manje kuti mfana wangu unomuona nezvokuda kuita izvi umuomesera mai vako nyarara very stubborn nyarara whoever vakakutaura kuti vakakunyepera manje muno kuti unozviona kuti unonyepa inokutaura zvisiri wakabata mbudzi here atoona ndopandakandika chete nepandakandika zvese zvawanga uchitaurira ndakabata nazvo ukatarisa vanhu iini vana dunhu riri kutarisa kuchema navanhu kuchema kudera uvana
Order na mai. Ndona kuti muna ndakabata mbudzi anditi. But zvaungitika mubeshe zvandisisi. Tichengeti. Wapoterwa mfana nake. Amai, wezakatati muenda mwana wenye akaita mbudzi akaita mukadzi. Zvino imhosva padunhu akaitwa nemwana hatiri kutiwawo. Mhosva iyi inotongwa even criminal inotongwa mamambo inotipangu tatopedza kutonga. Ndakutokupa ijudgment sezvo mhosva yakaitwa nemwana. Makuna anoomesa denge. Nhau zhinji dziri kuvharwa mumamisha umu. Dziri kutadzisa kuti mvura yedu inaye makuna haadiwe. Unoona mbudzi yakuzozvara kamwana kaneni. Mbudzi yacho yakaita seiwe yaona. Hauzivi mbudzi yako. Mbudzi zenyu. Hausaisori mbudzi. Andakapoterwa. But kana asina kupoterwa. Mbudzi dzese dziri mbiri. Dzese hadziri. Ishe ine vana here. Dzese dzine vana. Ishe. Hapana ikambobereka here. Dzabereka kudhaya. Dzese dziri mbiri. Saka isi kudaurira mbudzi yacho yangu wakahaka. Aiwa vari kuti pambiri huru yacho inoti diki dzakaenzana. Dzakangoenzana mbudzi. Wakanga wakabata huisi kudii. Handikuiziva kuti Amen. Ndofunga yanga akabata ndiyo hombe yacho. Ndiyo hombe yacho. Mbudzi dzacho chete ndodziziva dzinogara kusungirirwa parodi. Hombe yacho ndeangana. Angane mbudzi hombe yacho. Amai, unomakore mangani? 16. Atunguzo makore akana. Mwana uyu achakunetsa pamberi apo. Ndambudzi wangu achitaura kuti ndiwo anobata ana adiki. Vada kutaura saba. Taura zvese. Chiri kunditambudza mangu ndataura chokwadi musati mamba zvenjajimenti yenyanja hakusi kuti ndikudzivirira kuti asi ndataura chokwadi changu. Ndikatarisa mainini wangu ari apa nemwana wavo wacho ndivo vamwe mushama ndinoti inini siyatita kunyange dai ndisipo muchipa pavana vanobatsira ari munzwisa ndivo vaunofanira kuisa kumberi mberi kuti waona rubatsiro here zvesocial welfare zvechii izotaura kumba kwacho kunze kwembudzi kutaura handifunga kuti kuno chimwe chinhu chiri kumba kwacho hakuna kana kuti mweya ruzivo nenguva uya handitomboziva ende ndozoenderera mberi ndida kutaura chokwa changu vachinzwa vekumushango wangu vari muna kuzvinzwa chiri kundinetsa pamhuri mumba mavo imomo chaimo mumba mavo imomo mavaberekwa avo muri kubuda kuti shoko rokuti shoko rakauya kunoku nemumwe mumba mavo sekitari anopupurira ndichisvika pano ndiche ndabvunza kuti ana sekitari patakataura pafoni handangobvunza kuti shoko rakaya nani muna idea here kuti shoko maamariwana pamakazondifonera vakanditanangurira vachiti takanga tiri parufu patikanzwa shoko iri richitaurwa asi shoko kumba uku ivo mumba mavo chaimo handisi kutaura dzimwe dzimba bodo mumba mavo munotoona kutokakatana kwekutoti ndiri kutoshaya kuti ndozoita sei nekuti vakutonangana mumba mavo kutoti haiwa sisi uyu ndiye akaenda nemashoko uyu ndiye akanoenda shoko ndinetsa kuno rikunzaunza haiwa vasiri wakaenda mashoko ndinavo hanzodzi yangu yacho ari muno ari apo wandakanga ndichiudzwa kunzi ndiye akaendesa mashoko kuno hanzodzi yangu hazvirapo ndo mumba macho nyaya iripo kuuya kwemashoko hakuna nebasa muruzi asi nhasi mashoko taabata kuti ndeechokwadi hatizvi ndeechokwadi mashoko ayo mukomana yakadana mbudzi
Saka kubvunza kwenyu kuti bvunzana kuri kuda wedza kudzivirira kuti nyaya isabude pachena. Mhosva dzinoburitswa nevaridzi vematunhu. Apo pane mhosva apo. Inobuda. Nhasi mangwana ngembudzi iyoyo yobva yazvara kakwana kane musoro makumbo emunhu. Right, regai nditaure ndichidai so. One, imhosva yakaitwa nemwana wenyu. Imabereki ndinorodza mwana. Pfungwa yenyu yakutanga kubuda pakurodza mwana pambudzi. Ari? Yakutobuda pfungwa. Makuna. Panoda mombe nembudzi. Zviuye. Urunzi. Mbudzi iyoyo yakaitwa izvozvo haigari nemi. Inouya kwamambo. Mavanza. Tapedza nemi. Judgment. Imi ndimweni asi handidi kunyevera yayo. Mhosva yabvumiwa nemwana wenyu. Asi hairegei kumapurisa. Inoenda kumapurisa mhosva yakaita. Ane mutongo waanopuhwa. Mutongo wacho unoreruka nechikonzero chokuti taitonga kudaro kuti azobvisawo nyika. Tanga tazitonga saizvozvo tozodzikanda zvino. Topedza nini? Tiri kuda mombe nembudzi.